Ngapa notipaka background. Chichi kuitika. Pamsore changa. Ndiye zambuya hilo. Andisi samu. Asi ndo kune problem. Ndo kune problem. Yes, okay. Sitare nyumba. Loveness kujenga. Inini ndine dambudziko. Kutanga kwedambudziko rangu ngekwekuti mwana wakabva atanga kurwara. Kurwara kwake anga ari kuita sekubudirwa. Ipapo ndandine pfungwa yekuti mwana wangu dai ndamboona achiona matirwa. Saka mwana abudirwa kudaro ari kutanga ndakabva ndadaidza wana baba wese, ndakatanga kuenda kwa baba muninawo. Zvikanzi enda utaurira wana baba. Papa ina baba munini Givi wekushaika. Na awa banini Charlie papa sinawo. Baba mkuru make wanga waripo nemadzimai ese wakauya waibva watanga kuona zvazviri kuita chi mwana. Inini ndibva ndati inini handisa ndambozoona pamupenyu. Saka ndodini ndandine emu yekuti mwana aende kuonamatirwa na pastor. Mwana paibudirwa aiti kana akauya hake haazvigoni zvandinazvo. Saka zvinotoda wemhuri paita wemhuri. Inini titori 6 pandiri. Saka ipapo inini ndandiri kundokashamadzaka kuti saka zvimbori zvinyi zvizodini tozodini. Mwana wakatora nguwa ndakaedza kufonera pastor unozi Pastor Sam. Pastor Sam wakauya akasvika akati inini ndiri kuona unga mwana pane satanism. Asi satanism inovhura zvinhu zvakawandisa stereki. Saka zvimwe zvacho zvinotoda kunamata. Batanai semhuri mudini munamata. Indakati ndinozvipira hangu kudini kunamata. Tadaro takuti mwana zvinenge zvambodzikira. Pana maikuru na maikuru wakuru. Wakati tiri kuenda kwamuponda kobata maoko. Ndikati mungada wairoti ndimujoine tiende tese. Zvikanzi kobata maoko kungarambidzwani. Takabva taenda tese kwamuponda uko. Takaenda tikabata maoko edu. Takudzoka ndakati kumba kwangu hakuna muriwo baona maikuru. Chifanei kuenda. Ine ndakumbotsvaga muriwo. Ndatsvaga muriwo. Ndakazosvika paumba senguva dzinedzi. Ndakasvika paumba pakati ndikati iyas wanhu wepanapa waendepi? Izvo panenge pasina nemoto zvadidini. Murara wakabva ati mama ime pane zvaitika mwana wabva azosumuka kuchirwarisisa zvekuti tanga taanowe. Saka tazoita haya motikari yekwadhausi. Pane watitiwo munongopedza dambudziko iri ndimurenje. Saka awa wakabva waenda kwani kwamurenje. Wasvika kwamurenje mwana wakanamatirwa zveshuwa. Asi waindoti mhepo dziri mukati memusha wekwachitembwe gadzirisai batanai pamwe chete. Tadaro mwana anga akundoti nguwa shoma shoma. Pawakaenda wakaenda ndimai wemwana nemukomana uyu mudiki. Waenda kudaro inini ndisati ndasvikaba. Wakabva hanzi dai zvazvagona matona matira futi nei na baba wake mawana matira ngekuti mwana uyu anga ari kuti inini kwema hours ndichagona kudini kumonya enda handigoni kumonya 1 endi ndichamonya wakawanda. Saka zvadarozvo hapana baba wakazoya kuti ichi yeso itika makuseni mwana uri sei. Handina kuona kana baba 1 kana ani. Ipapo pakabva patanga kuti mwana wemuroora wemukadzi mudiko umba yese yakabva atanga kuti bvuru kurwara. Tindori ipapo tete wake wemuroora mudiki wakabva angosvika aibva ati no mwana zvikanzi ini ndakutoenda nemwana uyu musingadi hatingaurai mwana tirubvira wonaba. Wakatora motikari
kwabva waenda kuodhimutari. Wasvika kuodhimutari wakabva apiwa mubhedhi nemwana. Saka wagara kudaro takaita almost 3 to 4 days. Baba munini Givi wakabva azviturika azvisungirira. Takati munhu wazvisungirira, hapana ere munhu wakataura naye kuti ndakanganisika mune zvakadai kana kuti ndirufunga zvakadai. Saka hapana. Baba munini Givi wakazotakurwa akaenda kumochari. Aenda kumochari wakazouya rechimangwani. Auya rechimangwani wakaigwa. Paibudirwa mwana uyu wakamboti inini munonditi ndakafa zvisina hunhu zvisina tsarukano. Inini ndakazvisungirira. Ko makazonditorerei inini? Mibva mandiisa pakati pemakuwa. Mibva mawakira wamwe wese. Asi inini ndiri pakati. Mungadai musina kudaro, mungadai makandondiviga hangu kupi uko semunhu angashaisha kudini azviturika, kana kuti mungadai makandondivigira kwandazviitira zvinhu zvangu. Saka taingoti kudini kutaura kwemwana. Saka zvadarozvo mwana ngaundoti apo neapo zvatanga. Endi pamwe pacho kana kuti ndimubate kana kuti mai wacho amubate ega zvazvisingati paitoda munhu wemurume waitouya kuti mwana kutotsimbirira pasi. Nekudini nekuti wamuone kuti mwana izvo ari kuti haasi kuzvibhomorera pasi here kana kuti kudini. Zvadarozvo tagara kwemazuva bamunini angasati azviturika. Wakabva ati bamunini wakasvika wakandosvika bva ndoti dhobheu ndakandogara takati chuchururu kudai. Ndokubva ati ndikati bamunini izvo muri kuona mwana ari kukarara. Ndimi vanhu wenhingiriki weukama. Madii kubvunza kuti mwana chinyi, ndiwe ani? Bamunini wakati ndiwani kwewe? Zvikanzi ngemwana ndini Patrick. Zvikanzi hafutseki Patrick uchatanga kuuya this time urutsvage iko panapa. Zvikanzi ngemwana endai modaidze wana baba wauye wese ndiwataurire zvandinazvo panapa. Zvikanzi iwewe buda uende kowadaidza ikokoko. Uyu bamunini wakabva andobuda. Ndandosati ndakati chuchururu. Ana utaurisa kuti waenda wataurira here kana kuti ana wataurira. So ana baba wanga wari pai? Wanga waripo wari kutsara tsanga dzavo. Tagara ndo pakazosvika ningiriki bamunini wazodini hake wazozvisungirira. Ipapo wakanyatsoti iwe rega undisaiza mani. Pamwe pekuti ndione kumugadzirisirawo musha iwe wakutoita zviro zvekundisaiza. Pamwe pacho tichazopedzerana iwewe. Usadaro enda wataurira wana baba. Iwe uriwo mudoko asi enda wadaidze wana baba. Zvadarozvo tazowiga baba munini. Tawiga baba munini handina kurara. Wana tete wangu waripo newe ukama wese wakabva wati imimi maenda korapisa Ashi. Mwana uyu unozi Ashi mwana waFide. Maenda korapisa mwana musina kutisuma kuti inyi. Ndikati aiwa hatina kusuma ngekuti zvinhu zvaserious. Plus idini ndandisiri apa baba nzvimbo. Ndanditoriwo awe ndiri kodini kobata maoko. Yakawa kusvikira vanhu wati ngatigare dare tione kuti todini. Iye aibva ataura kuti munhu waita kuti ndibude futi nditaure zvandiri kutaura ndicharamba ndiri kuzvitaura. Kana muchida handei kwasabhuku, kana musingadi kwasabhuku, kana kwamambo ngatidini ngatiende ndotaure zvandiri kutaura izvi. Vanhu wakatanga kuomberera kuti aiwa taura hako zvinoda kugadziriswa zvidini zvigadziriswe. Saka zvadarozvo mwana achindobudirwa. Takazosvika pekuti zvati nono. Mwana wakaenda korara kumba kwawo. Aenda korara kumba vanhu vari kundoti maifide ndiwo auraya iwewe. Ndiwo auraya ani Givi iwewe. Saka ndaingoti Mwari ndibatsirei handidi kupindura ngekuti ndikapindura zvinonzi wakazopindura mazwi asingaiti. Baba munini Chale wakauya pamukowa. Ndandotopakisa mwana Rice mwana waFide. Wakasvika akati turuda mbune Givi pamusha panapa. Tiri kutomuda Givi uyo wakauraya. Saka inini ndakaramba ndakanyarara handina kudaira handina kudini. Saka baba munini wakazoti iwe urombo watadza nekudaira ngepamusana pekuti kudini. Wakazondo bvapo atoti hake nono.
anga sisiri kuchadini ba kuchataura tarara kudaro wamwongo uripo nana tete wakati imi murunyepera munhu uyu unenge runyepera uyu turubudirwa kana kuti kudini mwana wacho umboripi ndakati mwana uri kumba kwawo zasiye zvikanzi wewe maifide sumuka uende kotora muzukuru wako udini uye naye ine ndakabva ndati aiwa handiendi ndegaba ndipewo vanhu avo ndinofamba nawo kuti wazwe kana kuti kuona kuti ndadidini ngekuti apa pakuita zvekuti mwana uri kuita zvefeki kana kuti inini ndabvira waenda kumba kwawo koti mwana wangu taura zvakati nezvakati nezvakati inini ndisina pfungwa iyo tadzika kumba kuya takasvika mwana akarara kudaro zvakati fide iwe namai ashi tauya kotora mwana uri udiwa kunana baba kumusoro mwana wakabva amuka akati wana baba wacho ngauye kunoko ndakaombera ndikati ndikapfugama mwanangu ndinokumbirawo kuti undirerutsirewo kuti ndigarewo mukati memusha umu saka wona kuti wasumuka here wonyatsotaura nhoroondo yako kunana baba mwana akabva ati alright ndazvizwa zvati tabva taakutanga takadzika ikoko tiri 7 mwana achakagara wakabva atanga kuita zviya zvekuudiriwa awa ndaenda nawo wakabva kuti zviro izvi zvakaoma izvi zvakaoma izvi kutoti wana baba hawasi kuzvionawo here kana kuti wagadzirisewo zvinenge zvichida kugadziriswa saka takandokwira mwana ari mberi wakabva asvika akati ndiruda supa baba munini wekwatusape wakabva atora dhora rake kwamumhanyisa mwana kwamusikwi kwabva atenga supa iyeye aibva ati gudu hana umboitsitsa pahafu kupedza aibva aiti kande uku zvikanzi uyai kudare rangu munhu wese padare takabva taenda tibva tagara paumba paine chislabho pababa mukuru munhu wese newekwananyagumo wanga waripo iwo manheru aya petatiri kuti mwana izvozvo adai ari kuti watanga kundidai mudaidze yauye vanhu vakakontributa $2 bvaita $4 $40 kuti murenje auye ngekuti murenje angati musawandise kana kuti kudini ndinoda kuti ndimugadzirire ngekuti zvinhu izvi zviri mukati memusha pane vanogona kuzviziva kana wazviziva unenge akundoti iwe enda hako izvo iwe enda izvo saka zvinoda kuti mese wachitembwe tengai jira mukamatenga jira motenga nemukaka tobva tatora jira iri nemukaka uyu togezisa mwana zvobva zvaenda kunyanza kwete kuti zvinge zviri pai kana kuti zvobva pane uyu zvoenda paimba yeuyu aripo mwana ari kutaura makuseni acho akutaura wakati izvo mumusha menyu muno pane wakaromba achitora mushonga uyu hanaoziva kuti mushonga uyu ndatora wakashataba haisi mhosva yake mwana ari kutaura mushonga uyu waida kukwidziridzwawo pai pabasa asi hanaoziva kuti mushonga uyu wakadini ba wakashata tikati saka imimi muruti ndidini inini handigoni kunongedza munhu kana kuti nditaure zvemumusha wanu inini handigoni ndaindoombera ndichiti ashiwe ita kuti zvizondirerutsirewo kuti ndigare mukati menyu memusha uyu pane kuti uzoti pamwe pacho dzadza kana kuti zvazodai ngekuti pakuchitoita zvekuti mwana uri urunzirwa mwana uri kuita zvake zvemumusoro wanhu wanogara nemwana pasi wachiita gumba saka zvadarozvo hapana kana nhasi mwana weuyu wari kuhodhimutare wakaita 8 days hapana kana munhu wakauya kuti mwana uyu akaenda kuhodhimutare saka zviri seiwo wakazondosvika pakubuda kubva kuhodhimutare kwakuuya paumba tagara tatogara kudai zvazviri kundoti on and off ndopa wakazoti murenje akati kuti zviite itai kuti patoitwe pungwe paumba pafide zvedi pakaitwa pungwe aita pungwe wakati mwana uyu kuti ndimusiye hamutomugoni ba zviri nane ndenda hangu naye ipi uchechi kwangu ndikati aiwa hapana chakashataba enda henyu nemwana as long as mwana arinyi ari right asikurwara ndokuenda kwakaita nani ashi nawamurenje saka apa baba kundobuda nyaya yekuti wazoenderei kwamurenje kwacho zvinyi zvawanga wazori ndakati mukati memusha unomu mune machechi akawandisa wani
zviroreva kuti inini ndine ndingofanirwa kusuma kuti ndombotsveta hangu uniform yemethodist nditere kwamurenje kuti mwana aite right. Saka ndaindoti Mwari ndibatsirei ndiregere kudi kupindura. Une hake mhinduro unodini hake unotaura. Zvadarozvo ndakasvika inini ndakusuka mapureti. Mai nini mudzimai wababa munina avo vari apa vakati amuneti here maifide kuramba murundozha wana wangu hauguti here kuzha wana wangu inini izvozvi izvini uyu wamurenje wakanyatsotaura kuti murudaro henyu asi pane musikana wane 2 years ari kurwara ari munomu asi mwana uyu uri kupera chiropa izvo ari kupera ropa itei kuti mubatane mwana uyu adini arapwe asi hazvina kuitika. $4 ayatati ngatipanane hapana wakabvisa. Saka pakaita umwe baba munini wamaikuru maimejo akati imi zviru zvakadarizvi daiti mukauya kuchipinge kune vanhu vanodini vanoti wone apa ndepatati vanhu vangaenda kuchipinge vari kuti $400 ndinoibozepi inini mafuti handina kana sendi. Saka tozoenda kuchipinge kwe400 and ari kuti 400 yacho haisiyo yekupedza nyaya panenge pachitoda mari yakati kuti tsva. Ndikati chero zvinenge zvaitika. Saka vanhu vakabva vazoti nana tete dai zvichigoneka tazocontributa mari musi wa31 August. Saka inini ndaindochema kuti mwana ari undorwara here wadikani mwana andori mumba mangu zveini. Saka imimi moti 31 ningiriki August 1 pakatanga kurwara mwana wababa munini uyu wekutanga wacho asati afa. Taitotaura kuti mwana izvo anenge ari kuita zvisasa baba munini zvari kusenza kuchipinge uku wadini kumbofamba nemwana haana kubanganuka kuti ndiri korapisa mwana. Waitoti mwana ari kuenda komutambira kana adonha mwana iye waitomupambama yekuti hai uri tadza kufamba ngenyiko chiti asi wiriwe dini yako nyarara yako kuri kutokamfota mwana. Zvadarozvo wechipiri wacho wakatanga kuita zviya zvekuzvimba nhumbu achidhirenwa zveropa. Takazosvika pekuti tsika mutanda wakambouya kunhumbu vanhu we itai kuti mukontribute mari mutsvage ng'ombe mugadzirise zvemumusha umu. Baba munini namai nini waindoti isati tane mari asi ndiwo wane wana warudini wari kurwara. Saka takazoti tsika mutanda atobva kwamapara kwamutasa baba mukuru Bhoni ndiye wakazoenda nemari asvika nemari kwamutasa wakati ningiriki ndasvika tsika mutanda zvichinzi wakatotama wadini waenda. Saka mari yakabva yadzokeserwa one kusvikira mwana wamainini uyo wakabva adini futi wakabva uyu umwe. Saka inini ndobva ndachirwadzirwa manje kuti munhu unongomira pamukova from nowhere wobva atanga kuti Kamuroyi urozoyaro kuti uri Kamuroyi wewe ndiwo wapedza vanhu panapa. Saka first day ndakati hongu murume wangu wakazvisungirira handiti kusati kwapera gore mwana wakwababa mukuru Kerebo wakabva azvisungirira futi uyu munhu mumwe futi wadini wazvisungirira utoroti wesawa wazukuru kana kuti wakwambowekwa kujenga here kana paine zvinoda kutsvakwa ngatigare pasi pamwe chetezve tione kuti kana ndirini ndirupedza hangu one zvooneka kuti ndirupedza one wakomanawa wanongogara wari kugana kundokana wachikandirana mashoko. Saka inini ndinoti kana wakupera kukandirana mashoko inini ndinobva ndobva ndati handidi kupindura ngekuti mangwana zvinozozi wakapindura kuti kana kuti urusaidhira wata handingambotiba kareji iwe gara pasi apo ndikutaurire zvekuita kana kuti tuka baba munini asi kuti ndinenge ndinozomuka makuseni wana wangu honai pamuri kundiisa pakaoma ngekuti dai pachina baba wenyu waizotora matanho ekuti musadiniba musadaroba maimurure besanya yenyu. Alright. Saka saka zvakadaro mai kuru mudzimai wababa mukuru eteni minute unongomuka from nowhere wobva atanga ati Kamroyi wewe wapedza vanhu panapa give wakafa just because of you imimi makaenda kun'anga
ndikati andina kuenda kumwe asi ndaitoda kuti mwana abatsiridzwe chete ndo zvazvino emu yangu badzi. Alright. Saka ndo pane nyaya yenyu. Ndo pane nyaya yangu ngekuti andishina rugare. Alright, chichemo chenyu mimi. Samai ari pama problem. Wana baba wari kuti hapana munhu wakambouya kuti izvo zvada izvo. Tarizwa. Wana baba waripo mukuru ngaasumuke apa atitaurire atipindure izvo tukuvuma. Wana baba mukuru wenyu ndiani hapa? Mukuru Ngaasumuke mukuru. Sumukai baba. Unokuwa tukazi mukuru zvinonakidza. Dai papari kudya munoda kuti ndindotanga. Endai padhuze hapa. Vana vaiuya vavangasingambopindi mumba mangu Makion. Handisi kutaura nhau dzemavhesas pa. Ndiri kuti mimi sababa kwataura kuti musha mune wana 3 wafange kuzvisungirira. Izvozvi mune vamwe wana vari kungovhotomoka. Muri kuti sababa yemusha. Hapana chekundotarawo baba. Vani vangu ndinawo. Aiwa, nduti newanun'una mamboronga kuti kudii. Sorry ningi. Hapana ere umwana imimi sumukai baba. Sumukai mutibatsire. Right. Because atambiri kutenda kuti mwana baba nyaya maizwa yemusha. Musha mune wana wati mune wanhu 3. Mune wanhu 3. Goodwill. Yes, mune wanhu 3. Chembwe. Mune wanhu wafa 3. Nekuzvisungirira. Izvozvi mune wana mune umwe ari kungofirwa nechi newana. Izvozvi kune mwana uyo ari kubudirwa. Muri kuti sana baba. Right. Pana panda kuti pagadziriswe. Semhuri takabata. Tisingaiti kuti waita zvake. Manga muri muzvigadzirisa sei? Because dambudziko ramuina ronde kuti zvisiri kumba make kuti ndabasa. Chakunetsa nawo ngechekuti uyu aitaura zvake. Zveshuwa wanawe uyu handitya. Zveshuwa wakafa 2. Ari kurwara aripo otorutsa ropa chichi. Urikuona zvichida angona kuzvitaurirawo zvinhu izvo. Urikuona saka izvozvi dai kuri kuti kusuti uyu ari kufunga zvake kuri kubatana kwakakuti toita sei tiri pamwe chete. Asi nyaya yekuti unofunga izvo uyu unofunga izvo uyu ari kufunga izvo. Because inini maiwari unozva kuti wari yangu baba. Maiwari iri pekuti sei vana baba vemusha musi kurakidza kukahamadzika nezvekuitika kumusha. Because obvious ka uyu muningina mutoziva kuti muningina uri kufirwa. Anditi izvozvi mutotaura kuti kune mwana autorutsa chi autorutsa ropa izvozvo. Anditi what have you done as a family? Maitei. Alright, izvi tatoziva isusu hamusi vana vadiki bene. Muri varume vakuru. Ivi nyangu ndona sekuru ere vasukuru vari nyagomwa vandikuona vakagara. Ndona sekuru handiti. Vana sekuru vari kuona vazukuru vari ndofa nenzira imwe chete. Wari kuti kudii? Advice yavari kukupai mimi ndeyekuti mudii. Because kudhara kuziva kwatoita pachiwana. Munhu akafa nekuzvisungirira. Handiti. Mweya watounzwa mumusha. Unoda kuita sei? Unoda kuganurwa. Pakafa yekutanga makaganura ere? Hamuna. Pofa umwe wechi2 makaganura ere? Hamuna. Pofa umwe wechingani? Wechi3 makaganura ere? Hapana. Maakumirira kuti wechi4 adiri futi? Afe futi makatarisa. Uku wana vari kudii? Vari kufa? Makandotarisa. So long wasiri wangu vari kudini? Ari kufa. Uyo uri kubudirwa uyu. Anditi kana munhu ari kubudirwa munovhura kufunga kuti mimi zviri nane kuenda kuchechi kuti tiende kumuprofita. Zvinhu zviri kutaurwa zviri mumusha menyu zviri kubudirwa zvechiwanhu. Moprefer kuti ngatiende kuchechi.
Zvitiza. Mbona chakaenda kuvhiringidza vanhu ngechekuti apa muprofita akatanga kudaidzwa yanditika akataura nyaya yechisatanist. Muri kuona ataura nyaya yechisatanist handitika mumashure meizvozvo kwauzwa kuti vanhu vakaenda pamachechi. Inini my problem zandeuti my problem ndeyekuti pamwe pacho vana baba kana muri 4 kana muri 5 handiti itai zvinhu zvemusha muri wangani muri 5 don't include wakadzi wenyu mukati menyaya dzemusha. Chiri kukuvhiringidza imimi ndazwa pana vanhu vari kunyomba mai avo vanhu vataurwa vari 4 3 wacho wakadzi wanei chekuita wakadzi iwowo nezvekwachitembwe wanoziwei nezvedzinza rekwachitembwe wari kuzvisungira havasoona kwachitembwe saka wakadzi wenyu wari kupinda papya no izwai musaregererane ba kana futi chimwe chiripo chekuti kufirwa handi mhaka maizwa kufirwa handi mhaka. Don't take advantage of other people's misfortunes. Muzukuru ari kubudirwa ngewake, murume akafa futi nekusungirwa ngewake, ndiye futi muroyi ndiye uri kudya vana. Imi musadaro bai, tsvagai pane chii ndikuti vana baba tsvagai pane chii pane nyaya mubatsirwe musha uite sei ugadzikana. Andizvo ndo zviri important. Zvekunongedzana hazvina zvekubatsira. Garai pasi sana baba moita way forward yemusha wani wenyu mozoudza wakadzi wenyu newana kuti sana baba taronga zvataronga tikudai. Kana muri kuwada paungano yenyu mwadini mwadaidza kuti wazwe kuti chii chiri kuitika because mbewa dzakawanda dzina chii andizvo because mavhestas ari mumusha menyu akawandisa ende mavhestas enyu haasi kwamuri akawanda ari kumadzimai newana. Musakangane kuti muri wana wanyamunhu akafa akasiya munhu uyu ndimukoma wenyu. Izvozvo musakangana andizvo izvozvo musakangana. Kufunga kwangu chaiko inini kwakuri kwekutoti izvozvo zvandanga muzwa mwari uko hawapengi ba wari kutogadzisa zvekwani zvekwavo. Imi mupotaiwo paseri muzwe dambudziko renyu kuti nderei. You cannot continue guys kuramba muri kutarisa vanhu vari kufa. You cannot continue kuramba mutarisa chii vanhu vari kufa. And right now tarisai moni vanhu vari kutambudzika they are innocent souls because vanhu vari kufa pawana wana vari kubudirwa chii wana. Andizvo imi munogona kuzvidzivirira kai kana kuti muri kuzvidzivirira nyaya dzenyu munodziziva mamazvidzivirira. Wasina vanovadzivirira ndiwo vari exposed and they are the very people who are suffering. Itai mwoyo umwe chete, itai mwoyo umwe chete, gadzirisai dambudziko. Uyu muningira wenyu handiti. Saka nachiti mukoma ndaruza mwana ndaruza muchiona zvoitwa kuti mwana aenda mungoti asori sorry inobatsirei. Chiri important is life. Hey aiwa ngatiite izvo taura iti zvobaba. Nini kusvika mudzimai wangu atukanini namaikuru inyaya yekuti mwana wamukomana Fido ine hana kutombotuka munhu because ndandisuzvida kuzotuka munhu nditori bhizi kuzvirapisa inini nekurapisa mwana. Asi chakandishambisa ndechekuti mwana uyo ane 3 times achipinda mumba mangu street achinitaura kuti ndokumamisa iwe wakaromba uyu mwana uyu handisi kuziva kana ndimutisa chitembwe. No, izwai baba ndo pandiri kutaura
handiti ndopa ndi kutaura dambudziko muri uriona muri uriziva asi hamusi kuda kugadzirisa chii hamusi kuda kugadzirisa dambudziko ndopa dambudziko renyu your biggest problem handiti muri kuisa mavesas pamberi pane kuisa masolutions pai handiti uyo kana adhakwa haana hunhu anotaura zvese zvese handiti saka muri kuti izvozvo zvari normal wakandoripi munhu unozi muupenyu make kana akadhakwa ibenzi kana asina kudhakwa munhu kwaye makambomuonepi ndiri kuti asauye pamba penyu batanai naye newamwe muende kotsvaga kuti chiri kuti auye pamba penyu chii achiti makaromba ari kuzvizwepi pane kwari kuzvizwa ndosaka ndoti kumba kwacho ikokoka chitora naimimi neuyo uyo ruzi muroi uyo ruzi wakaromba handizvo chiendai mouchenirwe kuti iwe uri muroi here kana kuti wakaromba kana wakaromba wobatwa kana uri muroi wobatwa mobva magadziriswa uroi wobviswa pamuri kana uri urombwa uri kukanganisa muri batwa muri chene saka potai paseri apa munopedza nguva iyi ini ndiri kujenga Boris ndiri mwana wehanzadzi yeuyu sanyanya kuti ndiuye kunoku ngechekuti tete anzi uri muroi uri kupedza muri musha muno ndifunga ukama ndinawo naPatrick murume wake hatina patakamboita dambudziko kana nguva yese waigara mumusha maChitembwe wakasiya vana wake vari vadiki diki azvisungirira hapana patakamboita dambudziko navanhu vekwaChitembwe nhasi uno mai ndakufonerwa natete wangu kuti ndiri kunzi ndiri muroi saka ini changamiro wangu ndiri kukumbira kuti kana paine nzira yekuti vanhu vekwaChitembwe ndiende nawo patindinogona kusvika nawo ndibati uroi ndati sekuru maita zvakanaka muripo sekuru vana Chitembwe vaisakwanisa kuenda nemwana wenyu kun'anga musipoba kumubatsiri izvozvi muripo hanzvadzi iripo vana Chitembwe varipo mubatsiri aripo paseri pekombe apo endai paseri pekombe mozvizwira apo muchibva nyaya yenyu ndo zvairi kuda endai papi paseri apo kana uri zuva kuti unoitwa komubhachi zviri nani urase uri kunoku handei ngatitosunge ngatiendeko ngatiende next